vanhu vemunyika yeMozambique vafunga rimwe zano, vauya neimwe plan, vaona kuti aiwa isusu sezvakangoputirwa paground kuti havana vanhu vanokwanisa kuvamiririra the SADC chairman aiwa nemamwe madelegates emuSADC vanyatsoona kuti they are useless, they are just seated on their positions but not executing their powers. Vauya neimwe plan vakaona kuti aiwa tikaita izvi tinoona kuti nyika yedu tingawana rusununguko, tingawana vanhu vangatibetsera kuti aiwa vadzokere pamavhotsi avo avakavhota. Sara pana mashoko anoda nyorwa panapa, don't subscribe or like on the bell icon. Tiimda paindo exonera chiti young Mozambican asks the European Union to take a position on Mozambique. Young Mozambican who joined march in Berlin against the violation of human rights and for electoral truth believes that the EU can play a significant role in resolving the post-electoral conflict and the human rights violations in Mozambique, using its diplomatic capabilities, financial and strategic. Ndo mashoko anobuda vachitonyora vachitaura panapa. Tiri kuona kuti aiwa vari kuuya vachiti democracy for all, zvamuri kuona mapictures umu vachiti aiwa tikaisa nhau yedu kuEU, kuEuropean Union, aiwa inogona kuadresiwa, nokuda kwokuti tiri kunyatsokuona kuti hatingambojairirwi nevanhu ava. Tiri kuona kuti they just want to remain clinged onto power, kuti vangokwanisa kungozadza mapockets avo, but the community and the citizens vachisafa. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi chataona kuti muSouthern Africa aiwa bato rinonzi ZANU-PF radominata, aiwa rakonzeresa zvakanyanyisa zvekuti aiwa vanhu vakanyatsokuraiza zvanyatso kusimba-simba, aiwa rinogona kuwa pasi. Tudze mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pechiitiko ichi penda comment section medu. Tudze mafungiro enyu, musaona subscribe or like, on the bell icon.